Kuda bonda kuona. Mwana mengo. Buda. Maikuru. Makadi. Wandi. Pani. Dose. Nze marengo. Zviro zvabatana Maikuru. Nge. Unana true ari kubanzi kwenyika. Autozokutumira mari nge. Asati atumira. Filimoni nawo nina asati atombotumira aza zviro zvabatana. Sumuzire mepo anotumira. Maikuru, munondiziva kuti handibati mutombo. Kana mudzomba mbaira handiuziva handibatisi. Iplan number 1. Demo plan usko Z. Tori plan. Hii vutseke. Yes. Maikuru. Zvinoita here? One time. Kumbira for One time. One time. One time. Hey, hello. Hello. Ndimai ndiri kurwara. BP yangu yakakwira pahuro. Masi dzangu yakakwira. Hello Filimon. Mai yako arurwara, things are not good kunoku. Zvakatoshata, BP yakatokwira. Atiri pa age chaipo kuda isu. And kune gosoro riyo rikukosora. Isa titumirawo $50. Chito diite 70, 50 ne plus 20 ndiwo 70. Ngoti zviri kuzi gosoro racho infection yacho inodhura. Para kwadoto para pa guroguro pacho. Good. Inotopinda izvo chito bata noibudisawo futi. All right, thank you very much. Save mai yako. Maikuru. Maikuru. Nini 50. Saka 20 yangu. Yapinda. Yatopinda. 20 yangu. Yapindire muno. Yapindire mufoni mwangu. Ndizvo. 50 ndo chitora inini, 20 ndiyo totengesa inokwana kuti kuite zvegosoro. Ndiro chikwere changu ngechimari. Une chikwere changu mari inini. Ndi 50. Saka. Ndiyo 50 zvandita sense band. 20 ndiyo ndichakupa, 20 ndinokupa.